Nokutenda isikuru pamangwana nano nengo yakunamata. Tinofara sikuru muri Mwari wedu tiri vanhu venyu. Maita yenyu kurarama makatichengeta mukati meusiku. Pane zvakawanda zvingadai zvatiwira. Tinotenda nemutumwa waJehovha anokomberedza nekurwira vanomutya. Maita yenyu mangwana nano chamatichengetera tachiziva. Mune shungu yekutaura nesu mukati mezuva rose. Tipada tikatendeukira kwamuri mungatipa upenyu usingaperi. Tibatsirei mutitungamirire. Tipewo chipo chekutendeuka kushoko renyu. Torarama zvinodiwa neshoko renyu. Nekuti unganidzo yeshoko renyu ndeyazvokwadi. Dene ingatibatsira isimbise kutenda kwedu kushoma kuwedzerwe nekuda kwaKristu. Tibatsirei pamangwana nano pamuchataura nesu. Tauraiwo nesu nenzira yatinonzwa savanhu. Tigoteerera nekuti muri Mwari wedu maita basa nekuti munotinzwa. Uku ndo kukumbira kwedu pamangwana nano naJesu tonamata. Amen. Munokwaswa mose msitara Jesu. Amen. Amen. Mangwana nakanaka sangano dzenera Mwari. Amen. Toda kutenda Mwari zvikuru nenguva yatinayo yekunamata. Idi Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Allow me to extend my gratitude to my fellow speakers. Mwari akukomborerei nekushandiswa naMwari nenzira inoshamisa. Ndakagara Pastor Musara wachiparidza ndikati zvamatora nyaya yangu kamudhara ndichataurawo kuti kudii. Wakatsikirira the cross. Mwari akukomborerei mufundisi wangu. Mwari akuitirei zvakanaka. Maitarasa, thank you for inviting the church back to God. Idi Mwari atiitire zvakanaka. Chechi yapera baba. Yapera kupera chaiko. And Moses akazopepuka. Actually as Moses and Aaron wakapepuka. Chechi yaenda kumangerengere. Vanhu vakuita zvavo vega. Ende mukaverenga Bhaibheri renyu Numbers chapter 25 pachitimu. Chechi maeuta akazopepuka. Chechi yaenda neupombwe. Ende pawakanobvunza wakanonzi Bishop wangu utori pano nezuro. Mwari atiitire nyasha. Soro nyaya mangwana nano unotiwo muzongoza wechivi. Kana kuti the protected one. Tarisari paside neomhoresa omunyemwerera kuti neighbor. Takuti neighbor. Itakuti neighbor. It's nice to be here. It's nice to be here. John chapter 17. Verse 12. Ndichiri navo ini ndaivachengeta muzita renyu ramakandipa. Ndakavarinda pana nomumwe wavo akarashika asi mwanakomana wokurashwa kuti rugwaro rwuitike. John chapter 17. The longest prayer of Jesus. Ainamatira zvinhu zvitatu. Number 1. Ainamatira vadzidzi kuti vaite sei paverse number 11 vave vamwe apo ivo vari vamwe kudenga. Saka Jesu ainamatira unity amongst brethren. Ende mukanoverenga vadzidzi vaibvamburana ndiani angaita mukuru pakati pavo. Jesu akanamata Mwari vanhu ava ngavave pamwe chete. Chii chimwe chainamatirwa naJesu? Ainamatira vanhu vaizotenda maari after iye aroverwa atoenda kudenga. So Jesus prayed for the church asati aenda kudenga. Number 3, he was praying for himself. Chii chachifana kuitika? There was a cross that was ahead of him. Saka ainamata Mwari ndipeiwo simba apo ndatarisana nemuchinjikwa. But verse number 12 ane chimwe chaanonamatira. Anoti Mwari ava vadzidzi ava pandandinawo I have protected them. Rimwe rinoti I have guarded them jealously. Kuti varege kubatwa nemuvengi. Save the son of perdition. Judas Iscariot akazvipira kuenda mumaoko emuvengi. Saka kuenda mumaoko aSatani ichoice yako. But otherwise Mwari akaisa a full protection pane vanhu vanomuda nekuvachengeta. Job chapter 1 verse number 7 kusvika paverse number 10. Verse 7. Pauzi pakararama mumwe muchinda ainzi Job. Wapana paUZ vanoti paUZ pakararama mumwe muchinda anonzi Job. Ararama
muchinda uyu anonzi Job anga akakwana. Kukwana bedzi kwakakwanawo kuti munhu aende kudenga. Pamusoro pacho anga akarurama. Kururama bedzi kwakakwana kuti munhu aende kudenga. Pamusoro pacho Job aitya Mwari. Kutya Mwari kwakakwana kuti munhu aende kudenga. Pamusoro pacho ainzenga zvakaipa, aisasangana nezvakaipa. Kwete generation yanhasi inoti miyedzo iri mukapu tinoma. Ndeifunga mumwe musi ndakagara senhure ndikati Mwari makaita henyu makaita kuti mai Potifa wasararame pageneration yanhasi. Aizvidemba mukadzi uya. Kuudza wapanawo kuenda nevapanawo pamubhedha iko zvino paisasara bhachi paisara matwins kanombera nemazino maoko akabata zipi. Mwari wekudenga aitire Israeri yake nyasha. Mwari ari kutsvaka vanhu vakafanana naJob 4 in 1 pamusoro pemunhu 1. But Bible rinoti Satan akasvika pamberi paMwari ndokubva abvunzwa wamboonawo Job here? Sikanzi ndamuona Job, ndakamuona akakwana akarurama. But chinoita kuti adaro imhaka yekuti imi Mwari makaisa ruzhowa kumba kwake, makaropafadza mabasa emaoko ake, makamuitira zvikuru yepfuma yake ihombe. Muri kunzwa here sangano raMwari ari kutaura mashoko aya? NdiSatani pamberi paMwari kuti zvina Job ndimi Mwari makamukomborera, handisini ndakaisa ruoko pazviri. Satan is testifying before God. Zvinogoneka kuita mupfumi uchikomborerwa naMwari. Ndine mubvunzo mangwanani. Satan anogona kuuya kumba kwenyu here otaura kuti zvamuinazvo zvese ndezvaMwari? Ndoreva masipunu chete, koma plate. Sei yekufa akasara achishota ikwenyu achiwedzera? Ndoreva padegree. Handiti wakawata na lecture kuti uriwana? Satan akaisa ruoko. Ko license. Handiti waitadza kudrive iyo wakazoiwana sei? Satan akaisa ruoko. Vanhu vaMwari tine nhamo mangwanani ano. Satan akaisa ruoko. Ndikauya kumba kwenyu ndikadedzera zvaSatani ngazvisare, zvaMwari zvibude, vazhinji tosara tiri varombo. Vakaropafadzwa mangwanani ano vanomiririrwa even naSatani achitaura kuti zvamuinazvo ndiMwari akakukomborerai. Ko chii chinobvisa ruzhowa? Isaiah chapter 59 verse number 1 and 2. Andi indodzinga vanhu basa mani. Tarirai, ruoko rwaJehovha haruna kupfupiswa kuti rukoniwe kuponesa. Nzeve yake haina kuremerwa kuti ikoniwe kunzwa. Asi zvivi zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Nokuti maoko enyu akasvibiswa neropa, neminwe yenyu nezvakaipa. Miromo yenyu yakareva nhema, rurimi rwenyu runong'un'una zvakashata. Saka Bhaibheri riri kutsanangura pfungwa inokosha. Ndakanganwa chidzidzo chedu chanhasi. Munogona uchiwana mubhuku randinaro rakanzi Freedom from Fear, rakanyorwa naPastor Jonathan Musozvi. Ngaimunotenga bhuku iri, rinokubatsirai, rinobreaka all the chains from spiritual darkness. Rinotibatsira kunzwisisa zvakakosha zvinoita kuti kutya kwese kupere. Saka Bhaibheri rakutsanangura zvikanzi chinobvisa protection yaMwari chii? Ruoko rwaMwari haruzi short sleeve, ilong sleeve. Mwari watinonamata anotsvangadzira vanhu vake. Ndakazvitaura, hatina matibhari ane zidzoro rakakura risingafungi, hatina matibhari ane maziso akakura asingaone, hatina matibhari ane mazioko akakura asingatsvangadziri vanhu vake. We worship a living God. Saka Mwari wedu anostretcha, his hand is outstretched to everyone who is on planet Earth. Nzeve yaMwari haina kutsindirwa, anonzwa. Pano tiri kunamata, Advent Hope iri kunamata, Revelation iri kunamata, even tikanamata tese ka1 Mwari wedu anotinzwa. Chinoita kuti tisanzwikwe, Bhaibheri rakuti zvivi zvedu
zvinoisa a dark cloud, zviwi zvedu zvinoisa a veil, zviwi zvedu zvinoisa a jurawo kuti Mwari asatinzwe. Saka ukaona zvinhu zvisiri kufamba muupenyu, docherekedza pada wadarikira Jehovha. Now Luke chapter 22 verse 31. Simon, Simon, wakumbirwa kuti uiswe upepetwe sezviyo, pati Mwari anoti asi ndakunamatira kana watendeuka uzosimbisa vanhu. Saka chinhu chinogona kubvisa protection. Number 1, unogona unga wadarikira Mwari anobvisa ruzhowa, kana kuti wakumbirwa kumbosungurwa. Wakumbirwa wari right, Jesu avanamatira, but wezvivi ndo vanonetsa. Chii chinonzi chivi? 1 John chapter 3 verse number 4. Handi verse ya 4. Mumwe namumwe unoita zvivi unodarika murayirowo. Chii chinonzi chivi? Zvivi ndiko kudarika murayiro. Saka chinonzi chivi kudarikwa kwemurayiro zvoreva kuti Aba adarika murayiro, vanotenda ngavati amen. Aita upombwe adarika murayiro, vanotenda ngavati amen. Even auraya adarika murayiro. Pati makambozviona here? Aba ari nane pane auraya. Iwe ukaba iwewe nhasi, vanhu vese vanongoti ukadzoka madii kwakurisei kuchere, pati ukauraya vanhu vese havadi kuasosieta newe. Shaura nyaya yako nonzi aiwa kanai, usauye padhuze neni nai, taura uri ikoko. Why? Munhu auraya anonetsa kuaccepta, but Bible riri kuti zvese zvivi hakuna kanonzi kativi pamberi paMwari. Ichechi ino ine madegree ezvivi, but pamberi paMwari adarika murayiro wese aita chii? Exodus chapter 20 verse ya 3 to 5. Ande Ezekiel chapter 3 chapter 20. Exodus chapter 20 verse ya 3 to 5. Umaona sa Ezekiel the Exodus. Okay. Chapter 20 verse ya 3. Usava vana vamwe vaMwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakawezwa kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nekuti Jehovha haangaregi kupa mhosva anoreva zita rake pasina. Verse 8. Verse 8. 7. So Exodus chapter 20 verse ya 3 to 5. Usava na vamwe vaMwari kunze kwako. Pari kunyorwa bhuku raExodus chapter 20, Mwari ari kutintroduce kune something chiri very important. KuAfrica kunamata it's not a problem, because even pakasvika varungu vakatosvika tiine kanamatiro kedu, but dambudziko redu ndechinonamatwa nekanamatirwe kacho. Saka pari kuExodus chapter 20 kwatiri, we are being introduced kune chinonamatwa. Anonamatwa ndiMwari, kanamatirwe kake ari kutaura kuti kana ndakunamatwa handidi kudouble crosswa. Kana wafunga kunamata inini, ndini ndega waunofanira kunamata. Usandishe, kana ukandisheya ndine tendency yekurova vana kusvika kurudzi rwechitatu nerwechina. Maratidza kuti hamundidi, munondivenga, asi ndinoitira nyasha zviuru zvamazana vanondida vachichengeta murayiro yangu. Chibata, kune zvirwere zviri hereditary. Asthma is hereditary. Diabetes is hereditary. High blood pressure is hereditary. Vanotsanangura vanoti zvagara it's dormant mauri, but ukararama zvisiri right, poor lifestyle, zvinova active zvotubuka. Ndosaka iko zvino mwana ane 13 years ane BP neshuga zvinotyisa.
Saka vanokurudzira raramai zvakanaka. Kana mukararama zvakanaka, zvirwere izvi zvaitarisirwa kuti zvinotubuka, munhu achembera, matissues emuviri akutonetsekawo kurwisa zvirwere. But zvirwere izvi zviri mauri. Andichatauri zvemazino. Mazino anotonzi. Ukaona mazino ako achiora, haisi nyaya yekudya mutupo, inyaya yekuti ukatarisa kumba kwababa wako kana kwamai wako, wani wacho anga aine mazino asiri right. Zvinoteedza dzinza ndozvazvitori. Kwaita anonzi mahabits. Mahabits ndapi? Sekuru vake vairova mukadzi. Vakabereka mwana anorova mukadzi. Vakabereka mwana anorova mukadzi. Vakabereka baba wako vanorova mukadzi. Even iwewe unorova musikana wako, ndezvekumusha kwenyu munorova vakadzi. Mbuya wako waisema murume, vakabereka mwana anosema murume. Iko zvino vakabereka iwewe unosema murume, nemwana wako anosema wakomana. Zvazvinoreva ndezvekumusha kwenyu zvekusema varume. Andichataura zvana chera zvekurova varume zviya. It's a habit that was cultivated and it became a character. Kwaita anonzi ma-evil practices. Sekuru wako heve ng'anga. Vakabereka mwana akaita ng'anga. Iko zvino vakabereka baba wako vakaita ng'anga. Kutaura kwandiri kuita ndiwe ng'anga yekumusha kwenyu. Mbuya wako waiva muroyi. Vakabereka mwana akaita muroyi. Iko zvino vakabereka iwewe ndiwe muroyi wekumusha kwenyu. Ende pane vanhu vari pano vakadeketererwa pete kuti vaida. Vakangodzi ndiye anofanira kusara achiita muroyi kana ng'anga yekumusha. Ende paipa vanhu ava paingonzi pane machira asekuru, pane machira ambuya, aingofamba achiswa. Iko zvino pandiri kutaura pane vanhu vari pano vane machira avanochengeta, avasingazivi anorevei, asi vanavo vakaitwa varoyi neng'anga, not by design but by default. Saka marati mukatora mapractices aya moateedza mudzinza renyu, choita chivi maakunamata vamwe vamwari, nemhaka iyoyi ndokurovai kusvika kurudzi rwechitatu nerwechina, nemhaka yekuti munondivenga ende ndinokurovai zvakakwana kusvika ku4th generation. But I love verse number 6. Inoti kana matendeuka ndinoitira nyasha zuru zvamazano vanondiva. And I've observed with confidence kuti kuAfrica zvinhu zvakawanda zvatakawira mazviri. Takawira mazviri mukusaziva. Takazopepuka tatowo mazviri. Zvakazarurwa chapter 16 verse number 13. Werenga. Verse 13. Verse 13. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu. Correct. Yakaita samatafi. Correct. Ichibva mumuromo weshato, nomumuromo wechikara, nomumuromo womuprofita wenhema. Ndakaona mweya yetsvina mitatu. We wacho weche3. Mweya yetsvina mitatu yakabuda muna dragon, ikabuda muchikara, ikabuda mumuprofita wenhema. Saka uyu anonzi dragon, uyu anonzi beast, uyu anonzi false prophet. Handei chese ndati kudi dragon, handei aha ngatsokorerei aha Beast. aha false prophet. Uyu anonzi dragon ndianzi achaita zvinotyisa kuvhundutsira vanhu. Saka basa radragon kuchechi yaMwari kushishidzira vanhu. Kana ashishidzira vanhu, munhu ari nyore kududzira zvashishidzirwa kuvanhu anonzi false prophet. Saka basa rafalse prophet kududzira zvinoshishidzirirwa vanhu nadragon. Kana vanhu vashishidzirwa vachapandukira Mwari, wonamata vamwe vamwari, wosiya chechi yaMwari,
kana wasiya chechi ya Mwari zvava nyore kuaccepta the mark of the beast. Chiuyaya uya ari kunzi Dragon zvaachaita, achangonosvika obva agara pakamwana kane 5 years. Kana agara pakamwana kane 5 years, iyoyo ndo inonzi spiritualism. Agara pakamwana aka kachataura, ende kuti kataure panoda muprofita wenhema. Basa remuprofita wenhema kubvunza kuti ndiwani uri kudei. Kobva vati ndakaurayiwa kunyadzonya pahondo, wakandifushira, saka handei ikoko ndinokuradzai pandakawigwa. Kotorwa kamwana kane 5 years, kofamba kubva kumarondera netsoka kakananga kuMozambique, koti fukunyurai panapo. Kana vanhu vafukunyura vachaona mabhonzo ehama yavo, kana wamatakura vauya nawo kumarondera vonomawiga pakanaka. Vese vaenda uku vachabvako vachiti vakafa vanoziva, ende kana vadaro vachabudaisa vada inoti nokuti vapenyu vanoziva asi vakafa havana chavanoziva, ende vachabuda vojoina nguo tsvuku yaenda nemuprofita wavo. Kana vadaro zvava nyore kugamuchira munembo wechikara. So as I'm preaching to you now, tiri panguva yakaoma, chechi ya Mwari yanamatiswa muwengi mukusaziva. And I've learned with confidence things that make us fall into spiritualism. Point number 1, we are not strong in the word. Ndosaka chechi ya we are grounded in the word. Chechi ya Mwari haisi mushoko, information ine vanhu vanopinda savata vakaita yekunzwa havana kuverenga. Ndosaka makaona mukadzi akasvikirwa nenyoka akanzi kudii, nhai ndizvo here kuti makanzi musadya miti yose yomunda? Akanzi takanzi nekubata futi tisabata. Information ine masavata yakawanda yacho ndeyekunzwa, hatisi vanhu vekuzviverengera. Kana paine chinotsvakwa naMwari panguva dzakadai, it is the church that read. We must know what we believe, know why we believe it, and know where it is found. Say, tazononamatira kumakuwa zvadi. Why? Tichipa respect yakawanda kumuvi. Why? Cheche yedu inotenda zvose. Kozvino muna August wamwe makanonoka kuuya muchenda unovakira makuwa, mukabvapo manamata semune mweya pamunhu wama musingachengeta ari mupenyu. We are not strong in the word. Number 2, we entertain the devil. Naona type emamuva anoonekwa nevanhu vanopinda chechi unorwadziwa. Vanofarira maAfrican movie nemaindia anobuditsa varoi, ende anofarira kuona mahora manhero acho harara achidikitira. Sandivati kusani unofanira kubatwa, unofanira kubatwa. Movie yacho maita rasa inongobuditsa munhu anenge achiita kunge ari kushushwa, ende mwana iye ashushwa zvanzi mai wacho wakatouraya mai wake kuti watore murume. Saka panoshushwa kamwana mese munowirirana, asi mai acho haazozviona kana. Ende panobva pangoita chimwe chimai chinongosvika chabva chati nzi, ende ndinofarira movie yacho inobva yachinja nesound tsenseng tsenseng, pamberi pacho vachati ntseng, zvekuti iwewe even mumusoro muine mavhesi anodisappear ese. We should not entertain the devil. Kana paine chinhu chinotsvakwa naMwari, vanhu vanoramba zvinotaurwa naSatan. Resist the devil. In other words, the Bible says, submit yourself to God, resist the devil and you flee away from you. Saka dzimba dzedu dzichityisa mani. Unoona mahora, munhu anotya madzvinyu. Culture and tradition. Culture yekuAfrica inoti kudii? Kana munhu achinge afa pane zvinoitwa. Zvii zvinoitwa kuAfrica? Vanoti madharedhi anga akaigadzira zvakanaka, toda kurumura vapenyu kubva kuvakafa. Saka kana murume afirwa nemukadzi wake, kana mukadzi afirwa nemurume, vaiti
chitora nguo dzako dzemukati woisa mubox, so that kana wazosara usamurote. Kana uri ku UK, kana wauya tora dombo woisa ipapo, uri kuratidza kuti hama yako yafa zvemashuwa. Kana airwara ari pabonde, right kudii, bonde racho, gumbeze racho, wigai nazvo kuitira kuti zvirwere zvisatapukira, uyezve tizviziye airwara ari pabonde achifuga gumbeze iri, wafa. Satani akati unonyepa, asina kuzviita wese achazviona. Ndeiko zvino maponde anotengwa manyowani nemagumbeze manyowani. Why? Ende pazviri kuitwa zviri kunzi it's our culture, yet we are entertaining the devil. Chatauri zvekuroora nekuroorana. Satani akaigarira akaiona indi vanhu vekuchechi vakangwarisa. We have got a camouflage type of a Christian. Zvechechi tozvida, zvenyika tozvida. Kumwa waine chidyo unoda, yekubhawa unoida futi. Kutamba gigi pamberi unoda, second song unoda kuimba futi. Saka kana zvenyika zvichiita sezvinotisapota, tinoenda ikoko. Kana zvechechi zvichiita sezvinotisapota, tinoenda ikoko. Ndoza wachiona even mari dzekuroora hapanzi mari yehinbook $50. Mari yatakamuitisa chipathfinder $30. Mayouth camp $300. Matekenya ndebvu, gotsi rababa, chirebvu chamai, ipapo. Vanhu vanonamata Mwari havagutsikani nekunamata. Vanofunga kuti nhamo yavainayo pane vari kuvasveta simba, ende nemhaka iyoyo we easily fall into spiritualism. Baba wakafa wakatsamwa, mbuya wakafa wakatsamwa, saka vakati iwo ndoda gumbeze rangu ndokuti zvinhu zvifambe. Ende nemhaka yeshumbu yekuti zvifambe we easily fall into spiritualism. Chiona zvakaitika kumusha kwenyu, mbuya wako wakatsamwa, ndobva varova sekuru wako, samaita bva warwadziwa, DUI, ndobva wafira ipapo, samaita wafa, ndobva zvanisaka kumusha kwenyu imimi kune problem. Samaita unofanira kutanga waripwa. Kana varipwa ndokuti vasikana wese wekumusha kwenyu waroro, because vanofanira kuzochuza mukadzi wavanoda. Ndosaka iko zvino vasikana vekumba kwenyu vasingarorwi, arorwa anodzoka, arorwa anodzoka. Nemhaka yei samaita vari kuti ndofanira kutanga ndachuza mukadzi wandinoda, ndokuti vakadzi vese vekumusha kwenyu varorwe. Ndosaka uchiona vakadzi vekumusha kwenyu vane behavior yechirume, ivo vari vakadzi. Kamona achienda kugadheni so anoita mitsindo yenzou nhatu, ndemusi iwoyo makudo apindi, anoti jaya randaona rakatonona pagadheni nhasi mangwana. Iye ari mukadzi. Mbuya wako akasvikira murume wakavata nemumwe mukadzi shamwari yavo, ndokubva vatsamwa vakarwadziwa, vakati ndodzokera kumusha kwangu. Musi iwoyo kwakanaka ireza akavaweredza, ndobva vanhu vazouya vakavaona vakapaikira patsanga, ndokuvatora ndokunovavika. Patiko zvino kumusha kwenyu kuno nyaya inonetsa. Wari kuti iyo tinofanira kuripwa, kana ndaripwa ndokuti majaha ese ekumusha kwenyu atange kuroora. Ndosaka varume vekumusha kwenyu vaine behavior yechikadzi, ivo vari varume. Apa yo murume wako anoema, Mwari akubatsira. Komana wako anorukwa hairstyle yakafanana neyako uchiti musalad, hasi musalad akagarwa. Vanhu vacho vachiita magay nemalesbians in the name of rights when they don't know what is right for them. Akagarwa, hausi mugay iwe, akagarwa. Munhu vari kuita insis, Lamentations chapter 5 verse number 7. Werenga Verse 7. Madzibaba edu akatadza, zvino havachipo, isu takatakura zvakaipa zvavo. Tsokorora. Madzibaba edu akatadza, zvino havachipo, isu takatakura zvakaipa zvavo. Our forefathers sinned, but they are no longer there. Isu vapenyu takatakura zvakaipa zvavo. Unoziva nekudhara waita zvese zvese, aigona kungorombera kuti atyiwe kubasa chete, ozora mafuta eshumba kumeso, akasvika vanhu vachitiza iye achinetswa nemwana asina kupedza grade 7 kumba kwake, waanoti mukadzi wake. Vanhu iko zvino kudhara waityisa Pastor Marimbita, vanhu vekumusha iko zvino vanhu vekutauni vakutyisa.
unoona munhu achichovha chingoro chine makasiketi mazvigubhu zvemafuta paari busy kuzichovha, magonyeti akewo ari kucrossa kubva kuSouth Africa achiuya muZimbabwe. Paari kunhonga chikafu mubhini achidya, achinhonga achidya, vanhu vari kunetsana parestaurant, ndoda steak, ndoda tripod, ndoda steak, ndoda chidya chehuku, iye restaurant yake ichifamba, mumwe munhu achipenga achinhonga zvinhu mubhini. Paari kufamba akatakura mikwende achiuya nayo achitenderera mustreet, mabhero ake ari kucrossawo kubva kuMozambique achiuya muZimbabwe. Vanhu vekudhara vaichekera vanhu mangoromera, aiti akakuisa chifaiti paita unga pafambwa nechitima kudai. Agokutaura kuti ina handisi shumba yepachikoko chemachisi, ndiri yemusango chaiyo inorura. Ende vanhu ava chinondirwadza, vari kutorarama upenyu hunonakidza, vari kurarama upenyu hunofaya. Izvezvo akagarira upfuma kumba ari muraisi, but vari kurarama after iyo, vari kurarama upenyu hunonzwisa tsitsi. Nditi makatoimba songu, tibikirei doro munyama uyu uyende, chambwa racho ranyanya, kasvika pabasa upindi. Rinopindwa nemunhu ane grade 7 test, iwe uine PhD. Kudanana nemukomana akangotarisa face yake anoti ndinoona face yegudo paface yemusikana akanaka. Kubata mari so inoita unga isiri chinhu. Vanorarama upenyu hunorwadza, upenyu hunonzwisa tsitsi. Iko zvino vari kuchema, ndiani ungatibatsira? Vararama upenyu hunorema hunorwadza. Akapinda marriage abuda, izvezvi creche yakavhurwa paNext yakavhurirwa iye because anzwa nekusvara. Vana vacho vane mitupo inongosangana zvikazongoita zvisamaita sodzi mburi hama dzemashuwa, zvimwe zvoita zvishumba. Agadzira zuu pamba pawo. But I love Jeremiah. Mumwe musi anopfugama achinamata, akati Mwari tinzwireiwo ngoni isu nemadzibaba edu, takakutadzirai. Tomunamata wangu mani mangwananani. Mwari wokudenga anofanira kutiitira nyasha. Mwari anofanira kutinzwawo mani. Taneta, tatambura, mwoyo yedu inorwadza, tarwadziswa nechinyika chanhasi chinotiremera. Panoita semhepo inovhuvhuta muupenyu, ende inoita sekunge inonanga kudzimba dzedu bedzi. Avasi vese vakaita mapostori nekuda. Vamwe vacho vakarwadziswa, ende zvinondirwadza Pastor Musara, vanoti Savata haina simba. Zvakesari kwaKesari, zvechivanhu zvinopedzwa kuchivanhu. Roza uchiona manheru masadha mazhinji anoenda kun'anga nevaprofita wenhema. Vanoti chechi yedu haina simba. Ende ukauyawo kuchechi kwedu, masongs edu atinongokuimbira munhu esimba, urioni simba racho. Ukasabatwa musoro haunzi unga wanamatirwa. Ende munamato wacho tikanamata baba wedu, haunzi unga takunamatirwa. Unoda unzwa chiti baba wedu vari kudenga, ndokuti unzwa ndanamata. Saka imimi zvamakaita, makaudza kuti kumusha kwenyu kune ngozi. Ende chinonzi ngozi, haasi akafa anoda kutsiwa ropa rake, nekuti vapenyu vanoziva kuti vachafa, asi vakafa havana chavanoziva. Kana munhu aburukira kuShiori, haangazokwirizve nenzvimbo yake haingamuzivi. Saka chii chinonzi ngozi? Chinonzi chivi kudarikwa kwemurayiro. Kune murayiro unoti usauraya. Saka kana munhu auraya adarikira Jehovha, Mwari abva ndinobvisa protection yangu. Saka ukadarikira Mwari, Mwari anobvisa protection. Saka zvandoda kungoita panguva yasara, ndoda kudzorera protection kumusha kwenyu. Saka chitarisa ari pasai nomutara toda unori pangozi. Hebrews chapter 9 verse number 20, papo ndoda mumhanye chaizvo mashuwa-shuwa. Verse 22. Zvirokwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa, uye kana kusine ropa rinoteurwa hakune kanganwiro. Zvirokwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa, uye kana kusine ropa rinoteurwa hakune kanganwiro. Bhaibheri riri kuti chinonzi chivi kudarikwa kwemurayiro. Saka Bhaibheri rakuti
kana takuda kuti tigone kudzokerazve kuna Mwari panodiwa ropa. Saka makaenda kung'anga makatonzi panodiwa ropa yembudzi chena. Apa mamatiza chechi yati kunodiwa ropa. Saka makatiza ropa muchinosangana neropa. How it is panodiwa ropa. Mumchinda akauya kuZimbabwe achida kurapwa ndobva aenda kwagura matunhu zvikanzi gura matunhu muchatomuona after 4 months. Akati nevana vacho haiwa uyai kuAmerica. KuAmerica zviri nyore munotosvika nekutopinda. Ndobva waenda kuAmerica pawakasvika paimwe surgery zvikanzi lucky you Dr. Gura Matunhu will be here tomorrow. Akamutiza kuZimbabwe akasangana naye kuAmerica. Wakatiza ropa kuchechi ukanosangana naro futi kung'anga. Saka nyaya yacho haichinji, ropa rinodiwa. Hebrews chapter 10 verse number 4. Handi. Nokuti ropa renzombe nerembudzi haritomogoni kubvisa zvivi. Saka ropa renzombe nerembudzi harigoni kutongobvisa zvivi. Sachonezo makaita. Makatorana dzinza rese. Hande yekuchipinge pamatorana, hande yekuchipinge nemhaka yedzinza rino. Tarisai muone mavhiri ari kuita 1. Renera akafa, John akafa, Mesa akafa, Martha akafa, Ninga akafa. Saka zvatinofanira kuita, tofanira kuti tiende kuchipinge tinobatsirwa nen'anga yembiri yemandiriri inonzi Ndunge kuti zvinhu zvedu zvifambe. Ndobva maenda ikoko, masvika ikoko zvikanzi bvisai bhutsu dzikati sho hatipindi imomo munopinda vanhu vasina kukwana. Mabva mapinda, pamakapinda zvikanzi garai pasi pamagara, zvikanzi isai makwati, pamaisa makwati, zvikanzi mawirei, zvikanzi tauyawo tanetseka sedzinza. Vanhu vari kupera kufa nemhaka yekuti tiri kunzi tine mumwe munhu atakauraya. Zvikanzi nen'anga hazvina problem, endai kumusha kana manosvika munokuya mamera, makuya mamera mobika doro, mabika doro motora mbudzi yacho muchaishandisa ndokuti dzinza renyu richenurwe. Pamatorana dzinza rese, pamananga kumusha, pamasvika munhu wese anofanira kuatenda, pamaungana, pamazara, pamasvika pamaita zvose zvinodiwa, mamera akakuyiwa, patina nhasi muchiri kungofa, pamadzokere kun'anga tarisai muone mavhiri atiri kuita. Zvikanzi makatora mbudzi here? Zvikanzi ndiri kuona svipa, padiwi svipa, panodiwa chena. Saka dzokai munotangidza. Pamadzokera pamanotangidza ichena here? Yes ichena. Pamaita zvose zvinodiwa, pamaramba muchikuya mamera mukabika doro, patina nhasi muchiri kufa, pamadzokera kun'anga nanhasi tichiri kufa. Zvikanzi ichena, shuwa ichena. Zvikanzi ndaonaka makashandisa hono, hapana kufa mukadzi kamurumeka, pakafa mukadzi. Saka ndiri kuona kuti yamatora isiriyo, endai munotora imwe isiri hono, munotora hadzi. Pamadzokera pamanotangidza matora hadzi, patina nhasi muchiri kungofa, pamadzokera kun'anga nanhasi tichiri kungofa. Zvikanzi aiwa hapadiwi wakadzi, itai sevarume chete. Wakadzi havafaniri kupinda munyaya iyoyo because vane makuhwa, saka itai sevarume chete. Pamadzokera pamanotangidza, patina nhasi muchiri kufa. Zvikanzi nama bvisai mukadzi pakuyo, panoda varume, patina nhasi muchiri kungofa. Pamadzokere kun'anga nanhasi tichiri kungofa. Zvikanzi ndiri kuona mukadzi ane mimba akakurosa mamera akasvipa kusotwa, dzokai munotangidza. Nanhasi muchiri kungofa. Bhaibheri rataura hapadiwi ropa renzombe. Amen. Kana rembudzi. The idea is right but the formula is wrong. Zvekunamata kuAfrica zvinodiwa. Ende ukanotarisa maAfricans are religiously notoriously religious, whatever you call it. Kapinda musango chimuti chikatyoka, pane zvazvinoreva. Akafamba musango akaona masosha achienda uko, pane zvazvinoreva. Akazokrosa akatakura chikafu, pane zvazvinoreva. Akapinda musango akaramba achifamba, akaona chigonzo chikakrosa kuenda uko, pane zvachinoreva. Chikakrosa kuenda uko, pane zvachinoreva. Chikasikisa chikadzoka, pane zvachinoreva. Chikasikisa chikadzoka. Zvanzi harusi rwendo rwangu. Harusi. The idea is right but the formula is wrong. Ndozvakaitwa naAdhamu gore riya atadza. Ndobva iti Adhamu akabva apfeka mashizha. Mwari akati hauna kupfeka, paidiwa ropa. Satani akaiona kuti upenyu huri muropa. Ndosaka Mwari angaramba usadya ropa kana mafuta. But Satani akati enda unodya ropa. Aizviziva pakudya ropa rinoitei? Ropa rinokanganisa pfungwa. For a clogged stomach result in a clogged brain. Saka vhara pfungwa dzacho kuti vanhu varegedze kufunga. First Peter mama pura na Psalm 60 Psalm 59 verse 1. Psalm chapter 60 verse 1. Psalm Mwari, deliver us from the hope of men. Deliver us from the help of the enemy. Deliver us
from the trap of the enemy, for the help of men is useless. Mwari tirwirei kubva kumuwengi, rubatsiro rwemunhu haruna nematuro. Leo zvino vanhu vanotemba n'anga navaprofita venhema. The help of men is useless. 1 Peter chapter 1 verse 18. Ndoda kuna mazandira. Verenge. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoora, nesirivheri kana ndarama, pamufambiro wenyu usina maturo, wamakasirwa namadzibaba enyu. Correct. Asi neropa raKristu. Yeah. Seregwayana risina charingapomerwa. Correct. Risino ruvara. Correct. Iye wakanzwa kare. Aiwe, hakuna zvinhu zvakadaro. Nyika. Iye wakazikanwa kare. Nyika isati yavambwa. Nekuda kwenyu. Asi wakaratidzwa pakuguma kwenguva nokuda kwenyu. Saka Bhaibheri riri kuti tinodzikinurwa, asi kudzikinurwa kwedu hatidzikinurwi nezvinoora, sirivheri kana ndarama, pamufambiro wedu wakaipa watakasirwa namadzibaba edu. Zvekuenda kun'anga we inherited from our fathers, zvekuenda kuvaprofita wenhema we inherited from our fathers, but hatidzikinurwi nemari, nekuti even vane mari vatambura nechinyaya ichi. Saka zvidi John ari kuKanada kuti auye atibatsire. But tinodzikinurwa nei? Neropa raKristu, seregwayana risina gwapa, akazikanwa kare, nyika isati yavambwa, asi akaratidzwa pamazuva ekuguma nekuda kwedu. Basa raKristu kuti sunungura isu wararama mumazuva ekupedzisira. There is power, so much power in the blood of Jesus. Saka chinyaya ichi munowina nemhaka yei Jesu akakurira paKalvari. Saka zvamunofanira kuita, chino unotora dzinza renyu rese wobva waritaurira, ndauwana muzongoza wechivi. Nyaya yanetsa mumusha medu, nyaya yacho ndazoiwana, kunowanikwa solution. Torana nedzinza rako rese mobva mauya mese makakwana kuna Jesu. Ropa raJesu mapiritsi akakwana anosevha dzinza renyu rese. Dzinza renyu rikaramba, tora iwewe nevana vako, Juju mwanangu uya kuno, newe Tine uya kuno, Tana mwanangu uya kuno, Tino mwanangu uya kuno, munanga pana Jesu. Iwe nemhuri yako mukauya kuna Jesu, ropa raJesu rinokavha mhuri yako yese. Dzinza rako rikaramba, take yourself to Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. Chinodiscuss kwa kutengwa kwa masamba nerice. Unoda rooibos here kana kuti unoda Stella? Unoda Mahatma here kana kuti unofarira pro brand here? But salvation is a personal matter. Myself and my Jesus. Take yourself to Jesus. Psalm 34:7. Zama pisaremo. Mutumwa wa Jehova anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Yandinoda inoti, the angel of the Lord pitches a tent, stays in it, fighting for those who love God. Saka Mwari ari kuti kana ndakudzosera protection, ndinotanga ndadzika hoko. Saka ona zvaunofanira kuita, uri kufanira kutanga wabvisa hoko yen'anga kuti azoise yake. Haagoni kuisa hoko yake pane chigubhu chine mvura nematombo. Saka ari kuti tanga wabvisa ndouya kuzoisa protection. Shama, haudi sauti yematombo kudzinga mweya tsvina. Dai sauti yaidzinga, akaipeka akabai mweya yacho, yaifana kumufendesa. Haudi fesi yemukuru wechechi kuisa mumadziro kumba kwako kudzinga mweya tsvina. Iye achishandisa fesi yake kukisa vakadzi vevanhu. Haidzingi mweya tsvina, inokoka mweya tsvina kumba kwenyu. Ropa raJesu rakakwana ukukavha. Ndiani daona matandeni mangwanana. Mwari, I need a protection. Myself and my family. We are not safe, my brothers. We are not safe unless we are in the hands of God. Ndiani anoda kuvimba na Mwari manerano? Ndiani anoda kuvimba na Mwari masikatano? Ndiani anoda kuvimba na Mwari kwakacheka zuva rabuda kudai? Mwari ndibatsirei, mundirwirei. Myself and my family. Simgatinama. Mwari ndibatsirei. I want your protection. Ngatinamate. Baba wedu wekudenga, tinokutendai mangwanani ano nekuti nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tinokutendai nekuti mataura nesu nenzira yatanzwa.
Mwari wekudenga, tamira netsoka dzedu tichibvuma kuti takatadza tikasasvika pakubwinya kwenyu. Tine zvizhinji Mwari zvatakayanana nevakaipa. Takamira pano nekuti ruzhowa rwakabviswa nekuda kwezvatinazvo. Vamwe vakabatiswa zvinokosha zvavanogara nazvo nezvavanofamba nazvo. Vamwe vatori nazvo pano. Patoda kutenda nekuti Mwari mataura kwatiri. Tinotenda nenyasha dzenyu. Tauya kunozvisarenda kwamuri. Mugotanga kufamba nesu. Ngirozi yenyu igotirinda misi yose itirwire mukati meupenyu. Tinotenda nekuti pane ropa rakadeuka paKalvari. Munotaura mukati meshoko renyu vakamukunda neropa rakagwayana. Tauya Mwari wekudenga. Pakati pechita ichi pane vakusarudzai kekutanga mukati meupenyu. Vari kuti Mwari sekurayira kwamakaita kuti vose vakamugamuchirai makavaita pavapa simba rekuti vanzi vana venyu. Kutanga nhasi fambai navo. Dzamara vachipinda mukati medumbu remvura mugovazadza nemweya wenyu. Vakaipa goshayiwa zvaanoita mukati meupenyu hwavo. Tinotenda nekuti tose tiri pano hatizi safe kana ropa renyu risina kutisamba. Takunamata mukati menguva dzino kuti pachanamata pastor mugoramba muchiteerera kwatiri nekuti anamata chipota naJesu asingakundikani.